Square say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwagaro ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, tafigira inya eri kupisa mu batu re Citizens Coalition for Change, nyaya ya Welshman Ncube na Tendai Biti, vabuditswa pachena, vabuditswa kuti their plan was only to destroy Nelson Chamisa muri Zimbabwe. Vazuri their plan haina kuzoshanda muri Zimbabwe, wezo vari kunzi vakashandiswa nasengezo Tshabangu and vakabuda vasina chinhu mubato Citizens Coalition for Change. So zviri kunzi now vakutrya kuda kuita reunion na Nelson Chamisa because their plan haina kushanda. Vaida kutora bato reCCC kuna Nelson Chamisa vakasiwa pachena nasengezo Tshabangu. Vabuda vachiexpose vachinzi vakabva kudhara vachida kudonedza Nelson Chamisa pasi muri Zimbabwe, chinzi vaitumwa kudestroya ZANU-PF kubva kudhara, chinzi their main aim was mari muri Zimbabwe. Zvikanzi pakabuditswa history yavo kuti kubva nguva yeMDC Tsvangira yachiripo, these two guys vakabuda vachinoronga their faction, vakabuda vachinoronga their political parties muri Zimbabwe. Biti ndafunga at some point akamboronga but ranzi PDP iro rangana nasengezo Tshabangu. Welshman Ncube achinzi akatotora nezita achinoronga party yake muri Zimbabwe. Chinzi at that point they believed kuti Nelson Chamisa anga ari mwana mudiki hapana chaiziya, achitaura vachiti vaisada kutungamirirwa nemwana mudiki. Chinzi that's why vakabuda mubato reMDC mushure mekunge Morgan Tsvangirai aratidza kuti aitrasta Nelson Chamisa. The same happened. Chamisa pakataka kulead MDC alliance anzi vakadzoka vakada kuiparadza zvakare. Then Citizens Coalition for Change vakadzoka vakada vakaiparadza muri Zimbabwe, vachitaura vachiti they were the vice presidents webato iri. Havana kunge vabheka Chamisa, showing kuti vaimira nasengezo Tshabangu. Chinzi manje iko zvino pashata, pane mafactions awanda mubato reCitizens Coalition for Change. Pane rasengezo Tshabangu, koitara Welshman Ncube, Tendai Biti naMadam Kore, then po paita raPromise Ngwananzi, then po paita re-standing committee yakaiswa na Tshabangu iyo yakupokana nasengezo Tshabangu. So zviri kunzi vese vakurwira mari dzeparty, since but anabiti vakuona kuti the faction yasengezo Tshabangu ndo iri kurecognizwa negovernment nepolice muri Zimbabwe. Tisingaziye kuti munoiona sei nyaya iyi. So pane audio yatakuvigirai pachitsanangurwa kunzi ana Tendai Biti nana Welshman Ncube havasina plan, vakuda kudzokera kuna Chamisa kuti vaite reunion muri Zimbabwe. Tisingaziye kuti munoiona sei nyaya iyi. Kunzwai audio imwabva matudza zvamukufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Takazvitaura kare kuti vana Biti naNaNcube they are traitors. Vakatengesa MDC, vakatengesa Morgan Tsvangirai. Uyu Ncube paakatengesa akabva atora nezita, akatora maoffices, akatora mari, akatora everything with the assistance yeZANU-PF. Saka munhu ari muopposition akaita seiyeye anofighter against the opposition achibatsirwa neZANU-PF, he is a puppet, he is a traitor, and he did it for the money. At a later stage Biti akaita the same thing, akatengesa futi, akatora mari, akatora motikari, akatora other properties, akaenda nazvo, and again with the assistance of ZANU-PF. And this shows kuti vanhu ava vanoda mari, they are only after the money, and they will work with the devil as long as they are going to get the money. They do not have the suffering of the people of Zimbabwe at heart. And after they proved themselves kuti politically they are nothing, hapana novada, they were very lucky in that Morgan Tsvangirai akava approach kuti vaite the MDC, the original MDC, vauye pamwe chete vaite together kuti vaite fight against ZANU-PF. But zaisazivikanwa naMorgan ndezvekuti he was still dealing with traitors, he was still dealing nenyoka who were ready to pounce at the best opportunity they can get. Vaisafarira kuti Chamisa is leading the MDC alliance because vanomuti mwana mudiki, and I think they think of themselves as very academically superior as my lawyers.
uyu Chamisa anongonzi ndi-advocate mupriest chichi. They really don't regard him in high esteem as much as they regard each other. Saka they didn't want to be led by somebody who they think is academically inferior. Pa MDC alliance azvioneke kuti maybe this guy is helped in the destruction of the MDC alliance, but at that time Monzora was the man of the match. Saka everything zvakaitika ku-MDC alliance, it is attributed kuna Monzora. Maybe these guys were somewhere behind the scenes, since they are already traitors in the first place and they were already working with ZANU-PF. But when Chamisa was left with nothing and he left, akatanga triple C yake akaitanga without these guys. Vanabiti naNcube, they were not there. And this is where vanhu vanorasika vachifunga kuti because they had worked together in the MDC and also in the MDC alliance, they should also be in the triple C. But Nelson Chamisa akazviramba izvozvo. There was only one member in the triple C, and that was Nelson Chamisa himself, nobody else. Vamwe vese were changed champions that were just champions who could assist, but they were never members. Members was only the leader himself, Nelson Chamisa. Izvi zvakarwadza vanabiti naNcube, because vaida kuti vauyo as vice presidents with the hope of leading the whole system. Kana Nelson Chamisa akabuda, they would find a way yekuti abude voita take over. They don't have the charisma in Nelson Chamisa, but they want the results of his charisma. A party that is functional, a party that is wanted by people, so that they can be the leaders. And that's why that audio where Biti akati leave him angachazongopera ega, that was a planning yaitwa naBiti yekuti vaite oust Nelson Chamisa from the leadership of the triple C vopinda ivo. And then this guy started working with ZANU-PF again, and with Tshabangu as another member as well. And takazviprova kuti vari kushanda neZANU-PF. In Ncube's case, paakaita an interview yake paaiti aiwa the National Council MDC alliance ndiyo yeku C, aiwa the MDC alliance transformed into the triple C. What type of nonsense? He wanted the C to be the MDC alliance so that he can be part and parcel of the leadership as a vice president. Achiti is the same thing. It's a continuation of the Gweru Congress ya 2019 the same nonsense yatorwa naBiti futi. Biti akabvazvo zvi-expose even more paakanyora tsamba achiti Chamisa haana transparency, haana openness, hamuna the rule of law mu C, hamuna constitutionalism, and hamuna collective leadership, because he wanted to determine the fate of the C iye asiri munhu we-C. And he found an opportunity to do opposition to the opposition of which he is supposed to be part. And these guys went on to betray the C and Nelson Chamisa and the people through ZANU-PF and Tshabangu. The whole idea was to remove him from the C. They take over the C, and they have the advantages, the financial advantages of that money political parties act, and the popularity of the people as well. But Nelson Chamisa katsuro magenga kakabva kabuda in the party, and then vasara va exposed. And even when they tried to take over, vachiti ndiwo ma-vice presidents kana kuti ma-rotating presidents, hazvina kushanda, because at this moment top 10 ndi Tshabangu. Whatever Tshabangu says is what goes, because ndo zvinosupportwa neZANU-PF. So what they were trying to do, what they were trying to achieve in terms of the finances, the political parties act, hazvina kukwanisika. Any other thing they wanted to do, zvaitofanira kunge zviine approval na Tshabangu, and Tshabangu was not approving. So vakazoona kuti they are now in the political dustbin, and hence their attempt to try and negotiate with Chamisa kuti adzoke. Kana iye Chamisa wacho anodzoka kupi? Handiti the C ya Tshabangu. In fact, there are 3 or 4 divisions the C. Pane ya Tshabangu, pane ya Ncube, Biti na Kore, and then pozoita yana Promise Mkwananzi. And then there is another one, standing committee ya Tshabangu, because they really don't agree with him. So they are saying they are recalling him from parliament and other things, but working as a C, really different from Tshabangu wacho. So there are 4
3 or 4 triple Cs, and of all of those inosupportwa neZanu PF, the one supported by the police and the judiciary, the one inobvumirwa kuita anything in Zimbabwe ndiyo yaChabangu. Vamwe ava vari kungotry as much as they can, but they will never be given the time of day as long as Tshabangu is there. So vaye vaingofunga kuti aivo vanaBiti vari right, takamboshanda naBiti chichi. They were really basing on ignorance and maybe just a dedication to friendliness of traitors based on past history isina kushanda. Chamisa ngaingoenderera mberi neblue movement yake nana Ostalos vana Mahera nana Chibaya, Amos Chibaya. Those are the people, those are the core incorrigible team ya Nelson Chamisa. Everybody else vese vakasara ku triple C ava siyanaye navo.